Zvekuti wandisotera chaiko chaiko. Handingazogari zvi ndisina mbuya zviyo ndofanira kutaura izvi. Yes, ah, makutaura manje kule. Ah, ah, makutaura manje. Eh. But Iwe nyaya ndisotere. eh ndokuso ah, ah mababy here. Eh. Ah, vanotoziva vanhu vese kuti kule dika. Ah baby, ah ma friends emababy. Saka nyaya iripo ndeyekudai so seko. Eh. Ah, ndingangokuitire baby zvongongokuitire just like that. Ah, motanga matongondipoka mukandipoka nonga chero chi 5 zvacho ah. Ndozvandataura zvekuti iwe uchiinda unoita sei? Eh. Unondingwavhira baby. Eh baby. Ukangwavha baby ndokusota. Ukangwaya nebaby chete ndokusotera. Mm. Ko ah ko chero mukangodeposita zvenyu hapana chakashata. Eh? Mungonongodeposita zvenyu. Uchindotiza nemari iyi. Iwe ndine maini iri kurira iyozvi. Iri kuputika mari yazo zvokuti vanhu vese vanoziva kuti ah kwakachongwa kari. Ndikuzviziva sekuru. Ndinoziva kuti ndimi mutori nekunhun'unu goko yese. Saka eh Zviri kudorira zvokutoti izvezvi izvi. eh Angori mazakwatira. mazakatira. Eh, wakachongwa site. Eh, haite kuti eish. Wati 5. Eh, ndombonorara zvangu ndombonoti 1 2 1 2. Ndinoti 1 2 1 2 1 2 pabilek apa. Ya, bana bana panokuwana nemari. Kundikwadza nemari. Ah, isi ha chiro chi 5 zvacho ha mungarwadza nechi 5 munhu akazara maruda. Ah, 5 mfana wangu. Eh? 5 iri kushaika. Keep change. Ah, ujambi sekuru vasina baby ava. Aiwa aiwa baby bo. Apa manje Eh. matonipa apa yanda ndataura matoita times 2 ka. Chido jamba Saka- kati wakaenda wakaenda wakandiigira. Vasopo futi mababy times chi. Times 2. Hayi. Chimaya mzukuru, indo tofana kugadzira gadzira baby. Alright, iri bogu. Kumanya manya mzai wangu. Eh, chap chap. Iri bo mzai. Mbora uyu. Ndombouona here? Ah, Unyatsoona Kwe muri kuno? Nena Peter, muri kuno? Muri teko kuno, mutsvaga muriwo. Yaka pane dhiri iripo. Inzoka iyo. Sekuru vakachunga, sekuru vangu unovaziva here sekuru vakachunga? Ndivapi vamwe? Sekuru vangu kumusha kugowa koku. Ah, Vakaputitsa mari. Saka zvavakaputitsa mari manje, eh, vakabva vatotanga kuti vakachi Imba yavo. imba yavo vachiita tsitsi padhorobha waiziya saka nyeripo ndeyekuti mari yavanayo andoiza unongoza madhara ka ha vabva vavaviwa nemari zvekuti soka saka manje vabva vati nemari iya yaka vakuda kabhebhi Ano, eh, saka ipa ndanzwa nyaya yacho ndiri kudhenika ndabva ndatomhanya ka ndanzwa kuti mauya chi kumunda ndakati ha mauya nana megresi ka mogona kungondiita sei ngoti sekuru wangu wangowanawo mukana ka waiziya Amai mai Grace mukadzi womunhu. zvamegresi ngatichisiya manje kutomboti iwewe Baba G. Amundiona kuti ndakurawo. makura Imba eh, kukura makura zvenyu Ini ndichebhebhira vakachungu vacho chinzwa kani nhai mai iwo manje nyaya iripo ndeyekuda so Baba G. kula vane mari ndozinonzi mari iyo Saka inini mari ndinoda yakasviba mari yakasviba saka nyaya iripo ndeyekuda so iwo ndoda kuti woenda kuharare nditi ungopretenda so like a girl so waiziya ehe because havatombozive kuti chi haundoiziya iwaibata atadya Baba G. kufa nemari Asi muda kundirambesa. Muda kundirambesa inini. Kana musingandidi moti ndizoramba kwedu. Muda kundiurayisa manje. Muda kundiita kuti. hazvisiri izvo kani mai Ah ah, muda kundiita kuti. aiwa Muda kani kundisiya vana vangu, muda kundirombesa, muda kundiurayisa. chimira ndikutaurire Ah, but ah kana kana ah, hatiwirirani pakadaro. zvakanaka kani Ah ah, handisi kuzvida. Muda kundiendesa You don't want to neyepu yepu naro, kwasekuru muda baby. kundiendesa ikoko. Handisi kuzvida. chimbonzoka kani Handisi ndikutaura kuzvida, ndati handisi kuzvida ini. Handisi kuzvida. Ah, zvawataura ndikuzvinzwa handiti chinzwawo zvandikutaura inini nyaya iripo ndeyekudai so zidheni ravari kusumudza patunasi sekuru Waka wa. Wakauya wakauya. right rakakuudzai kuti chii Gamuchira. chii yes yes Eh. gamuchira. Papa, makadi. Maswera nyimbo Kule di. Hey, hey. kule diva Masipina uya. mahafu. kule diva spina spina Ya, bhiridha wanga ari uya da ndinotora mahwindo mutaundi mara. Wapotsa paduku duku atouya nemunhu pasina vanhu. alright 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 azvona ndangoti rega tingofambisa kusati kwaita sei Kwaita sokovira. kusati kwa ya kusati kwaita sekunoita rima Mhm. saka nyaya zvakamira zvakadai so sezvatamboronga Uri kutotaura kuti izi my my my. Alright. property Ah, mfana, I love me mfana. house property house property hey vakomana Ukandira kamukati. Eh. kule kule Pale pale. aiwa vakanyanyisa Ah, izvezvi ndakutopedza pokuwaka vanokuwana neni vafana. right aiwa kubva madhabhura aka 4 yandandataura Tap, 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 tap. Oka. Ndozodei pachena. Ndingaurashira. Hausi property. Ndine mari. Hausi property. Hausi urombwa kawo. Imuri wepano ke. Eh, patiri pano. Ina handisi wepano. Alright ka. Chiramba imuri pano. Handiti ka. Eh. Ah, inyaya yakanaka. Saka ndakaenda ndakaenda. Regedza titoita nyaya dzacho. Handiti ka. Umondisiya. Gandise paka panodzi. Mari apa yakakona pakazara. Ofamba po. Iri bo, iri bo kule kule. Kwadi kumba. Ah, kumba kuri nani? Ndizvozvo. Eh, hayi. Ini chandanyatsoona pauronza chi. Uchi mwana mudoko. Uri mwana mudoko ka. Eh, pane pane humwe humadhara hunongoshanda seadvantage of disadvantage. Eh, munhu kana akuda unoona unofanira kuratidza kuti waita sei. Handiti. Upenyu hwoda kuvakwa nemunhu. Upenyu hwovakwa nemuridzi wako. Ini uchiona ndakuda kudai. Ende kule dia haanoziva kuti haa vakachongwe munhu wakaita sei. Ndekumusha ndemombe dzangu. Mudzimai wangu wakaita sandandione pazoputika mari. Achiona sekuti haana mari. Saka izvi ndari munhu wodotsvaka mukadzi wekuti sezvakaita zera rako iri. Uri munhu wekuti ndikava newe ndika mai varipi? Mai vari kumusha vanoita zvekutengesa musika, baba vari kurwara. Iyo zvizvi kuri kutotaurira nezvi mombe shanu. Mai vako vane musika, vakavabvisa musika ndovaisa mushopu. Unopawa. Iwe ndokuita look like. Yezoda kutotenga mahwindo angu ose apa. Handiti? Ndava chimota. Unotogona kuti driver. Ah, ndika ukati ndidzidziswe nevakomana vaive zvimota mota zvekudzidzisa dzidzisa kudai. Potse potse watu driver. Woita raisi ini ndichaona here? Anoona magirazi akatobva zvioneso chaizvo. Handichabooni. Saka ndinoda kuti iwe ukanyatsogara mberi, wagara uku ini ndogara kufather seat kuya. Unoona? Iwe uri kuna driver uku, ini ndogara kufather seat uku. Uri kuona? Unorarama life inogwadza. Zvekutoti iwe kule ndinoda kutomuchinja ndimuise pane imwe refu. Saka ndoda kutanga newe. Zvekutoti o apa uri kugara nani kuno? Uku tiri kugara pamwe pandiri kungoshandawo. Oh. Ndichingochengetiwawo. Saka uku auri? Uku tiri kugara pamwe pamba pandiri kuchengetiwawo. Saka apa ndandaenda kunotsvaga muriwo uko kumunda kumaminda kuboora. Ah, utaura kuti ungatsvaga boora ra September. Agazi unowa kutotsvaga boora maminda. Ndoda kuchinja from the boora to beef. Kwete beef yemombe yachembera. Ino kutengera mombe yose fumpaka. Yekuti uchirya so unonyatsokaka nemabhonzo. Unoona? Eh, zvatoda ndizvo da kutanga tokuchinja. Da kuenda kutauni ndinotenga zvinhu izvi kusati kwavira. Eh. Ndakabatwa nemafuwiro. Da kuti ndikuchinje kubvira hausachema zvene. Haiwa mwana kana wochema woda kundidii zvene. Unoda kundidii kana wochema zvene. Unoda kuchinja look like. Life life upenyu hwakurarama hwochinjwa nomunhu. Nobawo. Oh, oh, sekuru. Eh, nemunhu wamunaye. Mirai ipapo. Kuri sei muzukuru? Ah, kuri bho. Apa ndofanira kutombokupawo kana kangateni. Wo kamukateni. Eh, unofanira kawanda. Ndikubva kunochenesa mwana. Unochenesa mwana. Ochenesa mwana. Ah, but Ah. sekuru munoona kuti chii sekuru manje? Sekuru but takazoti zuva rese here sekuru kusvika kwadoka. Eh? Ya, ndingobvunza hangu kuti kusvika kwadoka here? Ah. Apa unozwa zvandatozofunga muzukuru. Eh, Ndezvekutoti vabereki vake ka. Kwakudonovaona. Unoona? Ndotochiwaona ndobvisa mazoko kuti iwe unenge uri munyayi. Uya uno. Iwe unenge uri munyayi. Unoona? Totobvisa chi sekuru, one manje sekuru manje. mazimari. Ya, but why kana sekuru? Eh. Nyaya iripo sekuru ka. Eh. Ndasina zokuudzai ka bebe. Mwana wechikoro sekuru. Ha? Mwana wechikoro. Apa Unoenda kwadoka eh mwana wechikoro apa yange iri weekend ka homework vanenge vasati vapedza homework. Unoita form chii? Arikuita form 3. Ah, watokura. Ah, form 3 chatore chimanda. Ah, plus under age ka sekuru. Ah, ngati ah wato ah under age. Eh, under age Ah, sekuru. ah. iwe una 21 here. Munyai 21 Eh. Watokura. form 3 21 Eh, ato form 3 21 Eh. Une 21. Kuna. Atopedza kana atori form 3 atokura. Kuna vamwe vakatotorwa ma grade 7. Wait, ah, regeni pane pane shoko randanangorayirwa Nani? kubva padheni pavo. Iwe uchaenda kuereva. Ah, iyo au eh uku hauchaindi. Uyu Ah, ah, ah handisi kuti aenda hangu kumba. Eh. Ah, pane 2 minutes ndangoti hangu ndingomudza hangu zvandari. Aiwa, woudza ini sekuru vako. Ndoudza mbuya vako. Ah, sekuru manje. Eh eh. Iwe ucha iwe uchalinki na mbuya. Mbuya vakulinka nei? Unopawa. Eh, mbuya vanoningana neni. Ah, wokama. Eh. Yoka da kuningana mbuya ka. Achabu. Ah, but ndanongoti hangu ndingomuudza Ah, hangu. ndatitoudza ati. Hauchamuudzi. Pakasaidi. Iwe. Ah, sekuru ndingoona ndingoti hangu kana kuti hangu. Iwe chika zvoda. Uya mangwana kuseni. Ah, all right sekuru. Ora mzani. Ya, ah, ah, bo. Ya, bo. Ah, kuna zvinhu zvakatomura. Handisi kuto hazvitomboiti zvazvo. He? Sure, kutorwa nekadhara. Hakuna zvakadaro. Mukadzi wangu inini. Mukadzi wangu wandakaitira nenge damage ndega inini. Nhasi nekadhara. Ndinofanira kutonoudza mai. Hakuna zvakadaro. Ende zvindozvo zvandibaya manje kusvika panyama nhete chaipo chaipo. Awe, chero ndiwewo. Zvino ndosvika ndichivaudza kuti kudiko nai nai vedu we. Apo chero chero mari yavo cheche. Handisati tomboshandise. Ndangoshandisa $15 chete. Mashandisa $15 kutoshandisa. 15 chete. Ah, imi ndimaendesa mukadzi ne$20. Alright. Alright. Saka imoda kuti ndinosvika ndinomira sani ndichisvika ndinoti vanhu vamwari we ndini maigire ndauya kuzopupurira murume uyu atengesa mukadzi ne$20. Mukwane baba imi mazvinzwa. Ipapo hapo but alright ko Mukwane. nyika inonditi chiini? Angamboramba uko ukamutora murume wangu uko ari kubva kubasa ona mukadzi hako ada kubikirwa neni wako atengesa ina handizvikwanisi. Naisahwira. Saka wo ndoenda ndega futi. Naisahwira. Ah, manje kwaifunga kuti ndoenda. Ah, ndoga. Ah, ndingaendi. Ndakuti nditanga ndati ndokumba. Ndikasvika kumba ka ndokwandinyatsofunga kuti ndoenda here kana kuti ndoenda here. Ah, ndakuita kumba ndodzokera ikoko.